maititi Klipsburg patsamba yavanyorerwa vakati iwewe ndiwo wakandidzidzisa usakangamwe kuti wakaenda neni kuna fata kuoma maketen wabva vamhanya kuno apologize to the husband kwaenda kudrega in things that you don't know. Nyaya dzacho rikatimboseka hatisimboseka asi zvanhasi bodo. Welcome back to your channel. Ipo pano data ngaritengwe guys, nhasi munoswera pano. Okay guys, so maititi vati hazviperi mushe. Iwe kana uchiti une dzangu dzaunoburitsa, ini ndiri kuburitsawo dzako. Kuti undibvise kubudiriro first time kuti hande unogara kuMarlborough kuimba yakasiyiwa yenhaka naamwene vako ikagoverwa murume wako nemabrothers ake, yaive nyaya yekubatsira here kana kuti yekundidzidzisa chihure and blackmail? First, blackmail wakandidzidzisa pawairara nafata weRoma, ukauya ikoko one room yawakanga wandicheta ukati tiri kuda kudya fata uyu, so you will stand as my little sister. Takaenda kuRainbow Towers kunosangana nemurume uye aive akapfeka white collar muzimota rake. Mai maketen kungopinda mumota ngaridze mhere misodzi nemadziwa zvese zvikanzi murume wangu abata machatsi ndatodzingwa, so ndakudeedzai kuti mundiitirewo plan ini wacho ndigosiririsawo kani kubetsera sisi urewo zana iri. Fata vaya ndokuti inini handikwanisi kukutora, you know ndiri fata and hatitotenderwe, but let me give you money uone kuti woita sei. Akapiwa $2,000 right in front of me. Ndokubuda mumota muya tichiseka. Ndikati you are so good in acting. Zvikanzi ndo zvinoitwa, unoswera uchemera kusiyiwa nababatiti. You can also make money. This is how I live. I blackmail varume for a living. Akasandipa mari ndendine marecordings ese ezvatinenge takaita ndomutyisidzira, so zvekurekodha hazvina kutanga nhasi. Iyi part 1, izvi ndezva2012, ndichaburitsa zvese ipo pano. Guys, Sunday yenyu yadirwa shuga ndokuudzai. Saka mondiudza kuti mansion yakavakwa nemari yanafata iyi nemari dzekublackmaila vanhu. Baba vesiwo yesu vaya vedu we, hapana chaachichizika mwarega mai avamanye kuno apologize kuti sorry hako wapinziwa munyaya dzakadai. Ungashamisira kuti Cyprus, ndinorwadzwa neCyprus ndimaititi vari kunyora zvakare kuti uzive muchati wacho ndianizve. Ana maita ava waivazivirepi? If not for me, friend snatcher. Ukangoona munhu wekuMalawi, my brother, muchati brother yako yekupi? Wajaira kuita shoplifting. Unonditi mbavha ko iwe uri mbavha shoma. Mbinga inozikamwa neshoplifting. Wakasirwa uroi nehumbavha nehubhishu. Ungashamisira nevanhu vandakakuintroduce. Tsvaga hama dzako. Stop saying wese wekuMalawi ihama yako. Ivo vakakurojesa pamba pavo vachakungura havo kuUK uko. Pamwe wakutotaimira murume wavo ka. Hauna manyanisi. Wakarwadziwa nemaketen, waifunga kuti ndichashaya real friends. Bestie kudii kwacho. I have real besties who do not force or buy friendship. Hanzi ndoitira mbinga maketen, kuzvawakandiitira ndaiva mbinga here. Nhai munhu anozviti mbinga ane tsoka inenge chikehe. Mbinga dzacho wakatodziwanawo through. Hanzi ukaswedera padhuze naFeli unowana macustom. Bestie wausiri hako shem. Hanzi angatitambe tiri 2. Really? And you buy that? Kutamba nemunhu wanonyatsoziva wakagarira museve. Wakungotenderera kunge munhu anwa. Everyone, even my clients acho, isirwai maketen makarinda varume venyu. Ziwaga iri harina matyira. Day 1 apa utori day 22. Ini ndakachinjanisa varume ndiri nani pane hwaga rinoita heartbreak yeboyfriend murume akarara kumba. Zvitsitsino zvakabhenda nekubhaudhurisa katatu semapiritsi angu eHIV kara pasi. Paragraph iyo haindivhundutse. Murume akanga aenda akusvipa ukamutevera kunokumbira ruregerero, waona kuti mahure anodiwa pamurume chete. Unoita kunyara kuposta murume akapepereka kunge achaenda nemhepo. Suchanyana. Handisati ndamboona munhu anonyara nemurume waakaroya ega. Chirungu chehwaga rinokwirisa chero fata weRoma nechirungu ichocho. You stooped low kuuya back kwandiri, wasvipwa kwaiti ukati rega ndidzokere kwandaimbova. Zvekutukwa kunzi puwa ndajaira, ndozvakandipa shungu izvozvo. Waiti ndoramba ndiri roja here? Imbotsvaga baba vako ndokunge varipo
because uriwe musanganiswa. Ndosaka uchibehave kunge haifiridzi muriwo. They always say I'm broke and famous, but they beg to be my friends in exchange of fame. Tazvijaira maketeni, iwe ndiwe una mbuya vakafa neuroi kufiyo, so unoenda kun'anga obviously. Ndimi achimwene, at least handihurire shumba atoo madhirama ekuti ndovatuka kwewe murume wako waunoita maid kumupfungaidza nemishonga angova robot. Last week you were at my parents' house doing what, Moroi? You want to separate me from my family? This time dzokerako. Ndavaudza vakurove, hatina ukama newe. Leave my sick dad alone and my entire family. Moroi, icho chinokupa kurekodha nekufonera murume wemunhu ndosemu chinokupa kukwirisa une murume. Chishuwo chako kuti ndisiyane naye, ndosaka waigara uchimufonera. Waita chakunyenga here? Hausi kuguta bulambi neyauko here? Ungaiguta sei uchigara uri muchipatara? Mari haitengi utano. Tese tiri zvigulani, kublokwa kunorwadza. Focus on your unhealthy husband and leave my husband alone. Imikani, aiwa vanhu vari kuudzana open foot kuudzana chaiko. Kuri kunzi ikoko kuCyprus waifanira kunonyara kuti ko ndiri kuitei nevanhu ava vandakagamira padenga. But then again and again iwe weka haunyari, ndosaka waiita energy yekutoita kakundisvotesa like. Hey guys, Cat family iri kumberi vapa clapback yavo vakati mai maketeni usandidadire namaketeni nezvese izvozvo. Guys, nyaya yacho haisi kuperera ipapa. Panzi pane mapikicha awaso akashama. Kumba uku vanhu vanombopfeka here? Kumba uku kunenge kwakune maprojects akasiyana siyana. Mai vachibata neuku vachiburitsawo mapikicha. Wasu ndiye unosara wakachengeta vana kuburitsa wake. Fifiwo tiri kumanya tiri kudhazhurawo chakadai. Kumba kwakaoma uku. Saka kuri kunzi pane mapikicha iwayo anogona kungoburitswa anytime. Mai maketeni wangoti izvozvo ivo havazvipindi, hazvinei navo, havazvizivi uye zvakare zvemapikicha ekushama aya. Asi ivo vari kungoti iwe neni seshamwari ndo zvatakaitirana izvizvi. Nyaya yekuti uchinotaura kumurume wangu kumuudza zvese zvandaiita nanafata inyaya yakare. Ndakatokumbirawo ruregerero ingawani. Ngatiendererewo mberi. Apology to my husband for dragging you into this issue wedwe. Uye nehama dzemurume dziri kufila sei guys? Vanenge vachinzwa kuti kwai muroora wavo akavaka imba nemari dzekumanya kumafata uko. Ende munhu anenge achitoziva achinyatsoziva kuti ndikablackmaila fata ava hapana zvavangaita nekuti munhu wecheche ndovanotyirawo mabasa avo. Tiri kumasure guys, tiri kumasure. Kana tichimukira kubasa kunotimba magadheni evarungu, aiwa tiri kumasure. Mari yei yakapusa kuita. Do leave your comments on what you think about this.